vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomana Ash, ininiwo ndinowanzo kuteerera chirongwa chenyu all the times, especially pandinenge ndiri kubasa, but ndinogara zvangu kunoku kuPretoria. Kumusha kwedu ndinobvawo Mberengwa. Ndiri mukadzi ane makore 35 years ekuberekwa. Makati kana munhu uine spiritual encounter yawakambosangana nayo, munhu ange achiuya nespiritual encounter yake, iyiwo ndo spiritual encounter yangu. Inini ndakati ndichiri kuchikoro, ndainge ndichiri form 3 mukoma, taingonzwawo kuti pachikoro pedu painge paine mamwe maticha awo ainge ari masatanist, kusanganisira naheadmaster vedu vainge vachingonzi musatanist, asi ini zvangu ndaisazvibvuma zvachose. Paitonzi pane vamwe vana vainge vakatojoiniswawo chisatanist ichocho. Zvino zvakazoitika nekusatenda kwangu uku, nerimwe zuva ndakati ndichienda kutoilet, ndipo pandakapota nekuseri kwematoilet ndokuwana kuine mamwe maticha awo ainge achidya mapads. Zvinhu izvi mukoma zvakandivhundutsa, because I had never expected kuti ndingaona munhu ari kuseri kwematoilets achidya kutsenga mapads mukoma. And worst of all, maticha dai vanga vari vana vechikoro, taiti zvimwe kuda madrugs kana kuti something was wrong with them, but hii maticha ndakatovaona variko kuseri ikoko, apa vainge vachidya mapads avo aya awo ainge araswa nevanasikana vainge vachidzidzawo pachikoro ipapo. Munongozivawo kuti kune vamwe vanasikana vaya vane hutsvina, vanorasira tsvina pese pese. Apa vainge vakaunganidza plastic bag mukoma. Chiplastic bag ichi chainge chichitorakidza kuti chainge chakazara nemapads kuti ta. Apa vainge vakapupira muromo neropa, munoona ropa riya rinenge ragara ririmo mumapads, riya rinenge raita kakugwamba riya, ndo randakaona vachiita kusvisvina. Pavakandiona vakabva vavhunduka. Inini wacho ndakabva ndatoshaya simba rekuti ndinge ndichiita move. Ndakaita sekunge ndainge ndakakomekerwa nezvipikiri apo pandainge ndakamira, uye ndakabva ndatanga kunzwa kupera simba zvekare. Ndakabva ndatanga kudikitira mukoma, ndichiita sekunge ndichafenta. Ndakabva ndatanga kunzwa maungira munzeve dzangu, apa ndainge ndava kuonera kure kure, ndichiita sekunge ivo maticha ava vainge vachikweva mwoyo wangu, because pane vamwe mem vakabva vazorasa ped ravainge vakabata pasi, vakabva vatanga kuita sekunge vainge vachindidhonza neimwe tambo iyo yandainge ndisingakwanise kuona, yainge ichingoonekwa navo chete. Tambo iyi zvavakaiita mumhepo imomo, invisible rope yavo iyoyo, vakatoita sekunge vainge vachikandira kwandiri, ndikatonzwa sekunge ndainge ndasungwa mukoma. Ndokubva vatanga kundidhonza vachindidhonza. Ndo pandakabva ndazoona vakadzi ava vava kubuda moto mumaziso. Ndipo pandakabva ndatanga kusaona, ndainge ndava kungoona rima rega rega. Apa kutaura ndainge ndava kusakwanisa, ndakabva ndangodonhera pasi ndokunyarara ndakadaro. Handizivi kuti chii chakazoitikawo kusvika ndazonzwa izwi raamai vangu nezwi rababa vangu. Vakaedza kubvunza asi ndaisakwanisa kana kupindura, nekuti rurimi rwainge rusingabvumi kusimuka. Ndaita sekunge pane munhu ainge auya akagadza zidombo rainge richirema pamusoro perurimi rwangu, zvinova zvakaita kuti vanhu vange vachizova confused. Kusvika rimwe zuva takagara zvedu, apa ndainge ndatova bofu nekuva chimumumu, zvinova zvakazoita kuti vanhu vange vachizova confused. Kusvika rimwe zuva takati takagara zvedu, apa ndainge ndatova bofu nekuva chimumumu,
ndipo pakangosvika mumwe murume uyo akauya zvake achizokumbira mvura yekunwa. Paakati ava kuda kuenda, ndipo paakabva abvunza kuti wai ndainge ndakagara pedyo naamai uye ndichiratidza kuti handichaoni. Akabva ataura achitogara pasi. Amai ndipo pavakatanga kumurondedzera zvese zvainge zvichiitika. Murume uya ndipo paakabva atanga kungotaura zvimwe zvainge zvisinganzwisisiki. Akabva auya pandainge ndakagara ndokundibata maziso achitaura zvaaitaura, achindifuriridza mumaziso achimavhara kusvika paakazonditi ndinge ndichivhura maziso angu. Apo pandakamavhura ndakabva ndatanga kuona chiedza zvekuti ndaisakwanisa kuramba. Ndakatarisa ndikabva ndavhara maziso, asi ndakazosvika panguva yekuti ndainge ndava kuona zvakanaka. Hondo yainge yangosara yainge iri hondo yekungotaura. Akabva aedza kuti ange achindibatsira, asi akabva asiya asati apedza kundigadzira. Takazogara zvedu takamirira sekuti iye ainge akatiti ainge achazodzoka zvekare. Paakadzoka akauya ndokuita basa rake. Hakuna chinhu chinorwadza sekukakatwa rurimi. Ndakayuwira ndikasvika pakuti ndainge ndava kungogomera zvangu ndichibvunda mukoma semunhu ainge apindwa nechando. Murume uyu akatanga achindikakata nemaoko ake, but akazoti uyu ndikuona kuti unoteta, uyu unokwanisa kuzondiruma. Mukoma ndakatanga kuridza mhere. Apa ndainge ndakabatwa, rumwe ruoko rwainge rwakabatwa nasabhuku, rumwe ruoko rwainge rwakabatwa naamai vangu, baba vangu nekumakumbo, nevanin'ina vangu nepadumbu, nekuti ainge akati uyu haasi kufanira kuti ange achizosheka kana kushifta. Iye akabva azokumbira baba vangu kuti vainge vasina pinjisi here. Ndakaridza mhere mukoma, ende misodzi yainge yava kungochururuka. Apo pakazouya pinjisi iya ndokubva ndazorumiwa parurimi rwangu. Mukoma akabva atanga kukakata, ndo zvakazokonzeresa kuti my body inge ichizopinda into shock, because the pain yakasvika pane rimwe level rekuti ndakabva ndaita sekunge ndainge ndava kuda kurasika njere. Kusvika apedza, paakapedza ropa rainge rangozara pasi. Kubva ipapo mukoma ndakabva ndatochinja chikoro. Ndakazokwanisa kurondedzera vabereki vangu zvainge zvakaitika nezvandainge ndakaona. Handina kuzokwanisa kuti ndinge ndichiudzawo veruzhinji, because iye ndo zvaakataura izvozvo. So mukoma nacho zvinhu izvi, even though zvakaitika a very long time ago, but mukoma, upenyu hwandinorarama right now, upenyu hwangu hunorwadza. Munoziva iya inonzi horror movie, each and every night, zuva kana rikangovira ndinotura mafemo ndobva ndati nhai Mwari, ko wai muchitendedza zuva iri kuti ringe richinyura? Nekuti kunyura kwaro zuva zvinoreva kuti matambudziko angu anenge atanga. Pandainge ndichiri kumusha mukoma, right now that I am here in South Africa, zvava kutoita sekunge zvava nani. Pandaiva kumusha ndaitambudzika mukoma, because zuva raiti kana ratanga kurereka kudai ndainzwa muviri wangu uyu uchirema, kurakidza kuti panenge paine chinhu chainge chauya chobva chagara mumafudzi mangu umu, uye ndainzwa dzimwe shiri dzichitoridza mapapiro adzo munzeve dzangu umu. Uye zuva raizoti kana ranyura paya, kana kwava kuda kusviba zvishoma, then ndaibva ndatoona zvimwe zvivanhu zvinenge zvichimhanya, but zvivanhu izvi ndaisazviona like personally. Ndaingoona zvimumvuri, tukumumvuri tunenge tuchingomhanya tuchiratidza kuti pane tukuvanhu tunenge tuchingomhanya tuchingopesana pamberi pangu. Zvino zuva raizoti kana ranyura mukoma, kana kumba vaitozviziva kutoti uyu haabudi panze, kungobuda kwangu panze mukoma, ndaibva ndanzwa ndichikwevewa nemamwe maoko andaisaziva kuti maoko awa aingokaruka anyuka here achibva muvhu. Maoko awa ndaitomaona, maoko awa paainyuka achibuda muvhu ainge aine mamwe mazinzara ainge akareba uye ainge akasviba mukoma. Izvi ndo zvimwe zvezvinhu zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichiva very desperate, uye kupinda kwandinoita mumarelationships angu, ndinopinda marelationship ndiri munhu
munhu uya ari desperate because ndinotya kugara ndiri ndega uye ndinotya kurara ndiri ndega. Mukoma, hamuna chamakati makaona imi, because kuti ndirare ndiri ndega ndinobva ndatanga kuona zvimwe zvinhu zvinenge zvichingofamba kumadziro ndisingazivi kuti zvinhu izvi zvandinenge ndichiona anenge ari marize here kana kuti anenge ari madzvinyu kana kuti maspider. Zvinhu izvi zvinongomhanya so zvobva zvatonyura mumadziro, so kuti ndirare ndiri ndega ndinenge ndichitya. Ende paya pandinenge ndiine munhu wandinenge ndiinaye then hapana chandinoona as such, but ndinenge ndichingonzwa kungotya. Let's say kana mubhedha kana uri pakati pemba, mumba imomo ndinotosarudza kuti ndinge ndichirara pasi, because mubhedha kana uri pakati pemba ndinonzwa sekunge kunenge kuine vanhu vanenge vakakomba mubhedha uya. Kana ndikarara ndakatarisa kuright side ndinenge ndava kunzwa sekunge uku kwandakafuratira uku kune mazivanhu awo anenge achida kundidya, mazivanhu anenge achiita sekunge anenge achipara musana wangu. Kana ndikazotendeuka ndikatarisa zvekare kune rimwe side, Mukoma, kana kuri kunzi ndikaita sekunge ndinenge ndapepuka zvishoma paya paunenge uri kuhope, ndinotoita sekunge ndinenge ndichitoona zvishiri zvinenge zvichibhururuka zvirimo mumba umo mandinenge ndirere right now, mumba mandigere right now nemurume uyo wandava kugarisana naye, not because I love him, Mukoma, but desperation iya yekutoti as long as ndiinaye at least zvinhu izvi hazvizondiataki. Zvandinotoita ndezvekuti mubhedha wangu ndakauswededza kumadziro, then inini ndinotorara kumapeto uku, but still ndichirara kumapeto, Mukoma, ndinototya kurara nerimwe side. And kana ndikarara kumadziro, Mukoma, handirari because mumadziro umu ndo munobuda zvimhuka zvacho izvozvo. Saka handizivi kuti zvimhuka izvi zvine connection here nemasatanist aya andakaona. Handizivi kuti maticha aya awo andakaona achidya mapeds ndo vachiri kungondiataka. Mukoma, handina rugare ini, handina rugare apa. Inini ndinoshanda basa remumba, saka most of the times varungu avo vandinoshandira ivo vanenge vasipo, vanongobuda makuseni. Most of the times ndinozosara kusvika popamba apa vanenge vatobuda zvavo kudhara, ndinozotovhurirwa nagarden boy. Saka varungu ava vandinoshandira imba yavo idouble story. Mukoma, ndinotambudzika apa. Ndinofanira kuti nditange nekutsvaira kumabedrooms avo awo ari upstairs. Ndinototi paya pandinenge ndiri mubedroom ndinosarudza kuti ndinge ndichiloka bedroom door. Ndinoti zvekare kana ndava mubathroom apa vane zibathroom riya rakaita zihombe, Mukoma, ndinenge ndichingonzwa kufila kuti I am uncomfortable. Upenyu hwangu hwandinorarama kubva ipapo pandainge ndiri form 3, I always feel kuti I am being chased around. Chose chandinenge ndichiita, Mukoma, for me to feel a little bit comfortable ndinofanira kuti ndinge ndichingozviisa muchikona kudai, so that I can defend myself kana kuri kuzonzi ndikazoatakiwa nawo mazimweya awa. Ndirimo mubath ndinenge ndakaloka door. Kana ndazobudamo mubath, Mukoma, ndinobudamo ndichimhanya because immediately ndinotonzwa sekunge panenge paine zvimwe zvinhu zvinenge zvichibuda mumaglazi izvo zvinenge zvichida kundiataka. Zvekare pandinozobuda mubedroom ndava kudzika downstairs, ndichidzika masteps kudai ndinotonzwa sekunge panenge paine munhu anenge achinditevera. There was a day pandakatonzwa mutsindo wemunhu airatidza kuti iye akabudawo mubedroom achimhanya, yet ndainge ndasiya bedroom rakakiwa. I am suffering, Mukoma, most of the times. Kana ndiine zvandinenge ndichida kuita like kucleana ndinotosarudza kuti zvinhu izvozvo ndinge ndichizviisa like pabalcony, not mubedroom, because kana ndiri mubedroom mavo varungu vangu ava I do not feel comfortable at all. Upenyu hwandinorarama hunorwadza. Ndinogara ndichingobvunza Mwari kuti nhai Mwari, asi zvichaguma neiko nhai Mwari? The only thing that I realized that makes this fear to get better, pane umwe musi uyo wandakangosanganawo neimwe song, masongs awa
echinyakare. Ndakati ndakateerera masongs aya ndo pandakatonzwa sekunge ndainge ndiinewo zvivindi zvekuti ndiite basa rangu, but after a while ndakabva ndazotanga kunzwa that same fear. Upenyu hwekungorarama uri mufear hunorwadza. This is my own spiritual encounter. Kana kuinewo vanokwanisa kundibatsira, please ndinokumbirawo kuti ndinge ndichibatsirikana. Handizivi kuti kune mushonga here wandingakwanisa kunwiswa, mushonga wekuti kana ndanwa mushonga iwoyo at least uyu mweya uyu wekutya unokwanisa kuzotaramuka uchibva pandiri. This is my own story. Mukoma, nyaya yangu kunyangwe ikaitwa movie iyoyo inenge ichityisa. Upenyu hwangu, it is a horror movie. I regret that day. Dai hangu ndisina kana kumbogara ndakati please ma'am, can I go to the toilet? And I regret kuti pandakazonzwa kuti kuseri kwetoilet kwainge kuine vanhu vainge variko vachitaura. I regret ever trying to go and see what was going on. Dai hangu ndakangoignore, ndakangoita zvandainge ndichida kuita mutoilet ndobva ndadzokera kuclass. But on that day wo ndakangozviudza kuti maybe kune mamwe maclassmates angu banka malessons saka variko kuseri kwetoilet. Let me go and see so that I can be with them. I regret everything that I did. Mukoma Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa asi ndo spiritual encounter yavo. Hey, munhu unozoita sekunge wava kutopenga chaiko. Just imagine kuti kana uchigara uchisangana nezvinhu zvakadai so ungazoita munhu ari normal. Pane imwe developing story guys yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe vanzvadzi vedu. Vakangonyora in brief, vakangonditi Mukoma Nashi ndichazodzoka nenyaya yangu, but inini for a couple of years murume wangu ainge agere ari kunoku ari ega kunoku kujoni. All of a sudden murume ndokubva andicontracta. Pandakauya kunoku Mukoma ndakarwa nehana, murume wangu anotogara mufull house itori nefurniture. Apa makore ose awa murume asingataure neni. Saka ndakazoti ndava kunoku Mukoma just a couple of days ago, murume ndopa akabva azonditi ndinokumbirawo ruregerero mukadzi wangu nekuda kwekuti nyaya iyi yandikuda kukuudza it is too sensitive. Murume akabva ati iye mumusha matova nengozi. Ndikati ngozi yei yakabvepi? Iye murume wangu akangonditi for now handikwanisi kunyanya kuita go deep, but zvakaitika ndezvekuti hanzi iye akambotakura vamwe gogo ava vakabva vazofira mumotikari make. Saka nyaya iyi inondivhundutsa yaakandiudza. Apa now he does not want to be more open with me. Akangonditi ndichazokuudza right now ndikuda kutsvaka kuti ngozi iyi tingairipa sei. Gogo ava vakafira mumotikari make. Gogo ava ndeve muno muSouth Africa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Just imagine kuti murume wako oita kana 7 years akati nya, then over azongokuti huya paunouya munobva tokuti mumusha makapinda ngozi. Ndakambokwidza vamwe gogo ava vakabva vazongofira mumotikari mangu. What will you do? Will you wait for the answer kana kuti unombodzokera kwenyu kuvabereki wotomboudza munhu wako kuti baba mwana chimbogadzirisai ngozi iyi yamuri kuti ngozi yapinda mumusha? Because vanzvadzi pari very tricky. I'll be waiting for the rest of your confession.